Udzimbu unoyera unatitungamira uripeso makristu wateweriwa Jesu waneti wanovara watiwa fambiruya nditewere kumusha unyesu zesenguwa unona kubatsira musati sieteka Jesu mnunuri, Jesenge jake, Jitema jakachuka, Jache na sechelo, Tenzi nazoona, Mune simbarese, Muna visa osha, Chuka, Jache na sechelo, Andi na kunaka, Kungani watiti, Kumoya yunageza, Muro parenyenye, Jesu mnunuri, Jesenge jake, Chuka, Jache na sechelo, Achi karoche nyu, Dicha mirane mi, Dicha isajese, Mama kumbo ake,
zvakatsvuka zvachena sechero zvinunuri zvezende zvake zvitema zvakatsvuka zvachena sechero. Makadenyo na Mwari toda kuchingamidza Mose nemukana watapiwa kuti Mwari vataure nesu panguva dzino. Dai Mwari vatitungamirira patichavhura shoko rawo, vataura neumwe wedu chishuwo chedu kuti tinzwe Mwari vachitisimudzira tikure pakutenda. Nditenderei tiwane nguva yekunamata tigone kupinda mukati meshoko ratakagadzirwa panguva dzino. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nemukana wamatipa. Jehovha, tauraiwo nesu. Tonamata nemuzita raJesu, amen. Toda kungotenda Mwari nekuchengeta kwavari kutiita mukati muupenyu. Ndinonzwisisa tinosangana nezvakasiyana siyana, asi nyasha dzaMwari tiri kudziona. Mumwe mutauro achitaura anoti it could have been worse. Zvauri kusangana nazvo Mwari vari kukuchengeta, vari kukuwanzira nyasha mukati muupenyu hwako. Panguva dzino musoro wangu wenyaya uri kuti kura munhu waMwari, kurai munhu waMwari. Dambudziko redu nevanhu vazhinji, vanhu havadi kukura. Ndorangara imwe shamwari yangu aichengeta huku, akatsvaka huku idzi akadziunganidza, asi airamba achidzipa chikafu, huku dzaisakura. Wairamba achiwedzera chikafu, huku dzaisakura. Wakasvika pakunetseka, wakasvika pakuita stress. Zvakare zvinoitika kuvanhu. Unoona munhu achinzi murume mukuru, wai uchiita semwana mudiki. Zvoreva kuti vanhu havadi kukura. Saka musoro wangu wenyaya panguva dzino uri kuti kurai munhu waMwari. Madi mambokura mai, madi makura baba, wadi wambokura muyuthi. Maitiro uri kuita aya haasi kuratidza maturity, haasi kuratidza kukura. Kurai munhu waMwari. Tikaverenga mukati meshoko raMwari tinodzidza pamusoro penyaya yeruponeso. Pandaiverenga ndakaona tine 3 marupando oro tine 3 stages of salvation. Chokutanga, vanhu vanoponeswa kubva mukati mezvivi, kubva muzvivi zvakaitwa naAdhamu nezvatakaita zvakare. Iyo inonzi justification. Kana tabvapo tinoenda pastage yechipiri inonzi sanctification, kunova kukura muchiKristu. Ndo matakutarisirwa kukura pakuziva Mwari. Ndo matakutarisirwa kuchengeta sabata. Takutarisirwa kuchengeta mitemo yaMwari. Hatichatarisirwa kurova makuwa. Takutarisirwa kukura pachiKristu. Panoita dambudziko, munhu akapinda mukati mechiKristu oramba kukura, oramba achiita tsika dzaaita kare. Ndo pfungwa yandauya nayo kuti Mwari vataure vachitibatsira kuti kurai munhu waMwari. Eridha kurai, maive dhoka kurai, wadiwa kura muyuthi. Vamwe vedu kubva zvatakapinda mukati mechechi wakangopinda wakadaro, nanhasi ndo zvauchiri nanhasi. God is worried, God is concerned. Wadiwa kura munhu waMwari. Maitiro awaita zvinhu, chitsotsi chawaingoita uchiri kuzviita zvakare wava mukati mechechi. Vamwe vachitaura vanoti chitsotsi chabhabhatidzwa, umbavha hwabhabhatidzwa, makuhwa abhabhatidzwa. Chikonzero munhu akapinda akadaro, asi ndo zvaachiri nanhasi mukati mezuva ranhasi. Musoro wangu wenyaya wabva wangoti kurai munhu waMwari. Wadiwa kura. Ngativerenge bhuku raRoma chapter 1 verse ya 16 na 17. Ndichaverenga pano. Nokuti handinyari pamusoro pevhangeri, nokuti simba raMwari rokuponesa umwe neumwe unotenda. Panapa muapostora Paul achinyora ari kuti vadikani, kana ndirini handina nyadzi pamusoro pevhangeri. Chikonzero, vhangeri simba raMwari rokuponesa. Paul kana achitaura pfungwa yevhangeri, takadzokera kuna vaRoma chapter 1 verse ya 1 na verse ya 2, anoti vhangeri yakavimbiswa kare nemadzibaba edu pamwe chete nevaprofita. Vhangeri kuparidzwa kwaJesu aizouya, aidzikinura vatadzi kubva mukati mechitema. Anotaura naMateo chapter 1 achinzi kana Jesu auya achabvisa vanhu kubva mukati mezvivi. Nditenderei nditi kana Jesu achiponesa vana vaMwari, haaponesere vanhu mukati mezvivi zvavo, asi unowanyurura kubva mukati mechitema. Jesu wandinoziva, kana munhu abviswa muruchiva anobva abviswa zvakare, haazodzokeimo kana asangana nevhangeri. Panapa muapostora Paul achinyora anoti vadikani, hama handinyari pamusoro pevhangeri. Chikonzero, vhangeri
vhangeri simba raMwari rokuponesa. Saka vhangeri simba rinogona kuponesa vatadzi, vanetsekana nechitema. Kana vasangana nevhangeri havarambi vakadaro. Paunoenda mberi pavhesi ya17, isatenda pavhesi ya17, anoti vhangeri inoponesa umwe neumwe unotenda. Sekusanangura kwandaita kumashure, kana munhu agamuchira Jesu mukati meupenyu, wapinda pastage yekutanga inonzi righteousness by faith, taitwa vatsvene nekutenda, tangogashira badzi Jesu, takutonzi vakarurama, we are declared righteous. Jesu angoti gamuchira takadaro nokuti tatizira kwaari. Kana zvadaro takuenda pastage number 2 inonzi sanctification, patakutarisirwa kukura pachikristu. Saka pavhesi ya17 yakuti nokuti kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunobva pane kumwe kutenda kuchienda pane kumwe kutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakarurama uchararama nokutenda. So munhu aponeswa nenyasha, wangoenda kuna Mwari akati, Mwari ndauya ndiri mutadzi, rangarai nhoroondo yangu izere nekukundikana. Zvakanzi paatizira kuna Mwari, Mwari amugamuchira akadaro, amugamuchira nechimiro chake. Bhaibheri akati Mwari agumira ipapo. Mwari unotora mutadzi, unomunatsa kubva mukati mechitema, wakupinda naye parwendo rwechikristu. Takuenda pamwe chete naMwari, takufambidzana naye, takufamba mukati meshoko rake, takufamba pamitemo yake. Chikonzero, tatanga rwendo naJesu. Zvakanzi kana tatanga rwendo rune vhesi ya17, nokuti mairi vhangeri izhi, kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pane kumwe kutenda, tichiendeswa pane kumwe kutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vakarurama vanorarama nokutenda. So patatanga rwendo urwu, tatenda muna Jesu akatinatsa kubva mukati mezvivi. Patakuenda mberi, pari kunzi vakarurama vachararama nokutenda. Saka potoenda mberi naJesu, tiri kutenda maari kuti iye unogona kutipa simba, iye unogona kutiregerera, iye unogona kutibvisa patakasungwa newakaipa. Saka meso edu ari pana Jesu, hatimabvisepo, toramba takamutarira. Chikonzero, vakarurama vachararama nokutenda. Saka taona mutadzi achiregererwa zvivi, akufambidzana pamwe chete naJesu. Ndo pakunzi wadiwa kura munhu waMwari. Kana wachifamba naJesu haurambe wakadaro. Rangarira Bhaibheri rinotitsanangura pamusoro pemurumainzi Enoki, unonzi wakafamba naMwari, haana kuramba akadaro. Enoki paakafamba naMwari, karekta yake yakashanduka, maitiro ake akachinja, mabatiro aita mudzimai wake akashanduka. Chikonzero, waifamba naMwari. Nai Eudha, nemhaka yemuchibata mudzimai wenyu zvakadaro kana muchifamba naMwari. Nai mai veDhoka, wai muchionekwa mumakuhwa kana muchifamba naMwari. Nai muyuthi, wai uchionekwa muupombwe kana uchifamba naMwari. Inoki wakafamba naMwari, akatiza zvakaipa, akasema chitema. Chikonzero, waifambidzana naMwari. Saka pavhesi ya17 pakunzi vakarurama vacharatidza kururama kwaMwari, vachibva pane kumwe kutenda vachienda pane kumwe kutenda. Zvorevei kana munhu apinda paupenyu hwechikristu, haaramba akamira panzvimbo imwe chete, asi anokura each and every day, anobva pane kumwe kutenda oramba achienda mberi, oramba achienda mberi kusvika karekta yaMwari yazadzwa mukati make, kusvika umwari hwakuonekwa maari. Chikonzero, uri kufambidzana pamwe chete naMwari. Zvakanzi vakarurama vachararama nokutenda, vachabva pane kumwe kutenda vachienda pane kumwe kutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vakarurama vachararama nokutenda. Saka kana zvadaro, chii chinoitika? Tochienda zvakare kubhuku raJohani chapter 1 vhesi ya12, inoti kudii? Kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari, ivo vanotenda muzita rake. Zvikanzi kuna vose vakamugamuchira vakaramba upenyu hwavo, vakati, Mwari, ndakuda kufambidzana nemi, Mwari, ndakuda kukura muchikristu changu. Zvakanzi kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Zvorevei?
tinopiwa simba vana vaMwari kuti tigone kufambidzana pamwe chete naye. Tinopiwa simba rekuti tigone kuchengeta sabata. Zvinoda simba munhu waMwari kuti ugone kuvenga chitema. Zvinotsvaka simba kuti ugone kuverenga Bhaibheri. Zvinotsvaka simba mhai kuti mumuke muchinamata. Zvinotsvaka simba kuti munhu aite zvakanaka. Makaverenga Paul achitaura kuna vaRoma chapter 7 verse 7 verse 18 anobva aisa pfungwa iyi pachena. Anoti nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugare chinhu chakanaka, kuda kuita zvakanaka kuripo mandiri, asi simba rekuzviita hariwanikwe mukati mangu. Saka Paul unoadmita, unoti ndinoziva kuti simba hariwanikwe mandiri. Zvorevei hatina simba? Mwimbi wekwedu achimba anoti muponesi wati hauna masimba. So Mwari unogona kutibatsira badzi kana tagashira kuti hatina simba. Munhu anogamuchira kuti Mwari handina simba rekusiya zvakaipa, handina simba Mwari rekubuda maaddictions, handina simba Mwari rekuita zvakanaka. Zvakanzi ndo vari kutsvakwa namuponesi. Zvakanzi kana zvadaro kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Saka simba iri rakaita sei? Simba iri rakakura kusvika papi? Takaenda kubhuku ra1 Peter chapter 1 verse 4. Naizvozvo wakatipa zvipikirwa zvinokosha kwazvo kuti nazvo muve vanhu vakagoverwa umwari hwaMwari, matiza kuora panyika nokushiva. Zvakanzi naizvozvo kana taenda kuna Mwari tapiwa simba. Zvakanzi pane Bhaibheri kana muchiverenga neversion yechirungu inoti now we become the partakers of the divine nature. Tagashidzwa umwari hwaMwari. We are now part yeumwari hwaMwari. Tagashidzwa zviri nature yaMwari. Nenzira ipi? Nenzira yekugamushidzwa mweya mutsvene agara mukati mehana dzedu. Saka pakunzi neshoko raMwari tagashidzwa umwari hwaMwari. We are now partakers of the divine nature. Tagoverwa umwari hwaMwari pataenda kwaari. Makaverenga bhuku raJohani richitaura rinoti unoberekwa nenyama inyama, unoberekwa zvakare nemweya. So munhu paatizira kuna Mwari waberekwa patsva, waberekwa nomweya. Saka kurarama mumweya. He is now a partaker of the divine nature. Tagashidzwa zviri Mwari, tagashidzwa mweya waMwari wakugara mukati medu. Saka natotanga this journey yekufambidzana pamwe chete naMwari. Mwari chaanotanga kuisa nature yake matiri nenzira yekutipa mweya mutsvene, kutibatsira otipa simba tigogona kufambidzana pamwe chete naye. Mwari chaanoziva kuti munhu haana simba. Mwari chaanoziva kuti haugone mudikani. Mwari chaanoziva kuti une maweaknesses. Simba hauna unozviziva. Chaanotsvaka kuti uadmite, kuti ubvume Mwari kuti handina simba, kuti tigogona kutanga kufambidzana pamwe chete naye. So munhu abvuma kuti haana simba ucharilaya pana Mwari, acharamba achinamata, ucharamba achiverenga shoko raMwari nokuti awisisa kuti ndoga handina simba. Zvikanzi kana taenda kuna Mwari tapa this process yesanctification, pandiri kunatswa kubva kuzvivi, pandakapinda muchiKristu ndakapinda ndine havi yechitema, ndakapinda ndichikarira zvakaipa. Kana Mwari akundibatsira this journey ndakubviswa muchitema, ndakuvenga zvakaipa. Zvandaifarira handichazvifarira, zvandaivenga ndakuzvivenga. Chikonzero pane simba randapiwa. Kuna vose vakandigamuchira ndakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. So Mwari unotsvaka mudikani kukupa simba. Unozviziva kuti simba hauna, hautogoni. That's why waedza kwenguva refu uchikundikana. Mwari anozviziva mudikani kuti simba hauna. Ari kudana vatadzi vasina simba, vakaita saRegioni, vakaita saMaria Magadharina. Unovadana vose, simba havana, asi unovadana vakadaro. Unotsvaka kutipa simba. Saka Paul achinyora anowisisa kwaakabviswa naMwari. Anoti ndaiuraya maKristu munozviziva. Nekuda kwaizvozvo handinyari pamusoro pevhangeri. Chikonzero vhangeri simba raMwari ndo rakandibvisa muchitema, rakandinyurura kubva muchitema. That's why makundiona ndakadai. Kune vhangeri simba raMwari rinogona kuporesa vatadzi. So pastage yekutanga munhu aregererwa zvitema,
apinda muupenyu hwechikristu. Paapinda muupenyu hwechikristu, Mwari watanga nekumugashidza Mweya Mutsvene kuti agogona kurarama upenyu hwaMwari. Are now a partaker of the divine nature according to 2 Peter chapter 1 verse 3 na 4. So paakuenda mberi wakufambiswa naMweya Mutsvene, ndiye akumugonesa kufadza Mwari, wakuisa chidiso maari chekutsvaka Mwari nguva dzose, nekuti washandurwa chimiro, wapiwa simba rekugona kufadza Mwari. So kana munhu atanga parwendo urwu, vazhinji vanoita dambudziko. Vanoti, nhai Mwari, zvandakabhabhatidzwa wani, ndakatanga this journey nemi Mwari, wai ndichiri kuramba ndichiwira mukati mechitema. Nhai Mwari, kana ndakanga ndichiri kufamba nemi Mwari, waiziti ndiri kukurirwa nezvakaipa. Mwari anoti kudii? Hande kuna Proverbs chapter 24 verse 16. Nokuti munhu akarurama ungawa kanomwe achimuka zvake. Panapo Bhaibheri rakutsanangura rinoti kana munhu aruramiswa, paagamuchira Jesu samuponesi, kana atanga kufambidzana naMwari, pane mikana yekuwa. Asi kana awa munhu waMwari usaramba wakagara pasi. Kana munhu apinda mukati mechechi, pane mukana wekuwira mukati mechitema. Asi kana wawira mukati mechitema munhu waMwari, haikona kuramba wakagara. Kana wawisirwa pasi naSatani, usaramba wakagara pasi. Simuka munhu waMwari. So zvaitika panguva yehondo, vanotaura vachitaura, kana munhu asvutwa nebara, waisaramba wakazvambarara pasi, asi wairamba achitiza neupenyu hwake, wairamba achimhanya chikonzero, ari kutsvaka kuponeswa. Saka nesuwo zvakare vana vaMwari, patiri parwendo nechitema, pamwe wakaipa unotishudha nemabara ake, towira pasi nekuda kweupombwe, unotishudha nemabara ake, towira pasi nekuda kwezvakaipa. Asi usaramba wakarara munhu waMwari, simuka ufambe. Hongu anotaura zvakaipa nezvawakaita, simuka ufambe munhu waMwari. Zvakanzi pane shoko raMwari, wakarurama unotowa hawe kamwe chete, zvakanzi unogona kutowa kanomwe. Makaverenga zvakare Bhaibheri renyu, rinokuburitsai pfungwa pachena kuti namba 7 mukati meBhaibheri iri kungoreva completeness. Saka pari kunzi wakarurama uchawa kanomwe, achawa kusvika agutsikana kuti ina handina simba. So murangarira Peter anoti achiona Jesu achifamba pamusoro pemvura, anofadzwa nazvo, oti chitonditenderai Jesu ndigofambawo pamusoro pemvura. Zvikanzi Jesu akapindura akati, ungauya zvako Petro. Petro akasimuka akabuda mukati mebhoti akatanga kufamba pamusoro pemvura. Saka zvisati zvaonekwa zvakaonekwa, Petro achifamba ari pamusoro pemvura. Paakanga akatarira pana Jesu, wairamba achifamba. Paakaramba akatarira pana Jesu, wakaramba achifamba pamusoro pemvura. Asi Petro paakatarira kusaidhi, paakaona vadzidzi vasara mukati mebhoti, ndichini majina, vakatanga kukuza Petro. Vakati, Petro wakapenga, hakuna akaita sewe Petro. Petro akava nekuzvikudza, wakabvisa attention pana Jesu, akatarira kusaidhi. Pakarepo Bhaibheri rinoisa pachena, Petro wakatanga kunyura mukati memvura. Petro wakatanga kunyura mukati memvura. Chikonzero wanga wabvisa meso ake pana Jesu. Saka vatanga kufambidzana pamwe chete naJesu, vari pastage yesanctification, vari kufamba pamwe chete naye. Zvinotsvaka vana vaMwari kuti tirambe takatarira pana Jesu, tigoramba tichikurira chitema. Saka muKristu paanobvisa meso ake pana Jesu, anowira mukati mechitema. Paanobvisa meso ake pana Jesu, anowisirwa pasi newakaipa. Asi dai angaramba akatarira paari, aramba akaisa meso ake pana Jesu, wairamba achikurira, oramba achikurira chikonzero, ari kukundiswa naJesu. Saka waikana munhu atendeuka achiwa, wabvisa meso pana Jesu. Saka zvinotogoneka kuti kana munhu apa upenyu hwake kuna Jesu, arege kuwa. Chikonzero anenge aramba akatarira pana Jesu, aramba akatarira paBhaibheri, waramba akatarira pamunamato. Saka simba anoramba achiriwana, anoramba achikurira chitema nenzira dzose, atarisa pana Jesu. Makaverenga kubhuku ra1 John rinoisa pfungwa pachena, rinoti ani nani
unoberekwa naMwari haaite zvivi. Chikonzero, mbeu yaMwari inogara mukati make. Saka zvinotogoneka kuti munhu ararama asingatadziri Mwari kana atendeuka. Chikonzero, mbeu yaMwari yadyarwa mukati mehana yake. Jesu akugara mukati memwoyo wake. Asiwai maKristu panhoroondo yavo izere nekukundikana, izere nekuwira pasi. Kana vaenda kuna Mwari, vakufambidzana pamwe chete naye, vanopota vachibvisa meso avo pana Jesu, votarira pamatambudziko epane rino pasi. Vanobvisa meso avo pana Jesu, votarira pachitema. Saka vanoramba vachiwira mukati mechitema. Asi vakaropafadzwa vanoramba vakaisa meso avo pana Jesu, vacharamba vachikurira, vacharamba vachinatswa, vacharamba vachisimbiswa, vachikunda chitema. Chikonzero, vatarira pana Jesu, iye anova kukunda kwavo. Pandaidzidza pfungwa iyi, ndakadzidza kuti simba rekukurira chitema harigare mukati medu, asi simba rekukurira chitema ndi Jesu ari mukati meupenyu hwedu. Saka naiye agara mukati menyu mai, agara mamuri baba, agara kwauri muyuthi, uchagona kurarama upenyu hwekukuira, kwete kuti zviri kuitwa newe, asi zviri kuitwa naJesu. Iye azadza pfungwa dzako, iye aputira mwoyo wako, ndiye akukugonesai baba kuda mudzimai wenyu, akukugonesai mai kuremekedza murume, akukugonesa muyuthi kuvenga chitema, nekuti pana Jesu azadza mwoyo wako. Saka maKristu mazhinji ane nhoroondo yekukundikana, kwete kuti Mwari anokundikana, asi vanobvisa meso avo pana Jesu. Zuva rinopera asina kuverenga Bhaibheri kana kunamata, haanamate, abvisa meso ake pana Jesu. Haite basa rekuparidza shoko raMwari, abvisa meso ake pana Jesu. Haende kumazonal meetings, abvisa meso ake pana Jesu. Zvikatsikana munhu abvisa meso ake pana Jesu, kuwa kuri seteni. So kana munhu achida kukurira, ngaaramba akatarira pana Jesu. Sapita aifamba pamusoro pemvura, paakanga akatarira pana Jesu, iye aiva kukunda kwake. Ngatimanye mukati meshoko raMwari. Takaenda kuna 2 Peter chapter 3 verse 18. Inoti, but grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Savior, Jesus Christ. Zvikanzi pane shoko raMwari kuna 2 Peter chapter 3 verse 18. Pakunzi grow in grace, ndi Mwari ari kutaura. Mwari unovenga maKristu asingakuri. Saka ari kuti kurai munyasha, kurai mukuziva Mwari. Ndo zvinotsvakwa naMwari. Kana Mwari akatarira Eridha, ari kuti Eridha kurai. Kana Mwari akatarira muyuthi, ari kuti muyuthi kura pakuziva Mwari. Zvikati panapo pana Galatians chapter 4 verse 9. Vana vangu vadoko, vandinotamburira zvekubereka, kusvikira Kristu aumbwa mukati menyu. Zvakanzi until Christ is fully formed in you. Ari kuti chandakatamburira kuti Kristu aumbwe mukati menyu, chandakararira nezvara kuti Kristu aonekwe mamuri, chandakatamburira ndichiparidza kuti Kristu azadzwe mukati memwoyo yenyu. Kana Kristu agara matiri, tichaita mabasa emutsa. Kana Kristu agara matiri, tichagara tiri paBhaibheri. Kana Kristu agara matiri, tichafarira kunamata. Kana Kristu agara matiri, tichavenga chitema. Zvikati panapo chidiso changu is that Christ must be fully formed in you. Ngaawanikwe mukati menyu mai, ngaawanikwe mukati menyu baba, ngaawanikwe mukati mako kuti ugone kufadza Mwari. Zvikanzi parwendo uru, vakarurama vachararama nekutenda, vachararama nekutarira pana Jesu, vachararama nekuramba vachinamata, vakararama nechiramba vachiverenga shoko raMwari. Zvichavasimbisa parwendo nechitema. Dai Mwari atibatsira pane dzino nguva, tizoti parwendo uru hatigone kufamba tiri toga, asi zvinotsvaka kusimbiswa naMwari, zvinotsvaka kunamatira Mweya Mutsvene, zvinotsvaka kugara tiri paBhaibheri, zvinotsvaka kuramba chinamata kuti tigone kukurira chitema. Ngatiwane nguva yekunamata. Mwari vatibatsire, vatisimbise, tigone kufarira shoko raMwari, tigone kufarira kuverenga Bhaibheri. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nekuti muri Mwari, mataura nesu, makaisa pfungwa ipachena, makari chamunoshuva kuona tichikura mukati menyasha dzenyu.
tichikura pakukuzivai, tichikura pakuvenga chitema, tichikura pakuverenga shoko raMwari, toga hatigone, asi zvinotsvaka mweya mutsvene atibatsire. Ndonamata nemuzita raJesu, amen. Ovumai sezvakaita Enoki mubatero woko rwangu etaonenemi kana nzira yashaikwa nepfume yende Rukariro oro rwangu rosembere na Kristu handinawiri nemuno asimozita ra Jesu dinomira wakunda Jesu diedomo eyo yangu tichanyura zangu kuti awi kwa matiti zake ndokarira upepo uhuru yesimba ruoko rwake ndobata dinomira kuna Jesu diedomo eyo yangu shimwe tichanyura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile nangamina ngitangele uchesungiza mtebile uchesu Kristo etwala kokunye uzodlula kokunye uzodlula kukhala itilongo kuyena ngikuphuke
ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela uJesu Kristu etwala kunye kuzodlula kunye kuzodlula uJesu Kristu etwala kunye kuzodlula kunye kuzodlula kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula